Nyaya yekwawimbo inyaya iri kutemesa musoro inhau yevadzidzi. Haisi kunzwisisika zvakanaka kuti zviri kumbofamba sei. Sekuona kwangu inoda kuti vange vachibatana sevechechi imwe chete pamwe chete votaurirana voona kuti gwara chairo chairo rekutora nderipi. Nhasi tati timbokuunzirai divi remwana wechikoro achitaurawo uyezve wechidzimai achitaurawo pamusoro penhau iyoyi, nekuti mukatarisa vese vatakataura navo vaingova varume chete. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nhasi tine mwana akambodzidza ipapo, mwana wechikoro. Tinzwa kuti mamwe ema-allegations aya zvakamboitiko aripo here kana kuti kwete. kana kuti lensi yadondo ndakadzidzwa mukati saka zvarini ndakapedza kunyora 2022 pandakauya nekamera imomo chichadocumenta mamuripo ndicharemember paassembly I think ndandiripo. Alright. Pakamboimbwa nechikoro achiimba tichitora mavhidhiyo. Alright. Saka mune makore mangani imi? Ndine 19. Makaroorwa eso? Handisati ndaroorwa. Okay, muri kushaya nokunhonga iwo? Aiwa. Zvekuita zvechikoro. Alright. Taurai ini zvamuda kutaura. So problem inosangana nayo mukati ndeyekuti zviri kuitika pasangano ndizvo zviri kuafekta vana vari muchikoro, pakuti zvese zvekuti vanhu vanenge vachinzororana ichichi handitika mafridays vana vanoenda kumasowe vakagara kumasowe handizi zvinenge zvichiitika vana varipo, kana kuti panotukwa munhu mukuru zvakafanira kuti amai vangu vanogona kutukwa vanhu vese varipo handitika panogona kutongosumudzwa mwana wechikoro onzi taura kana kuti zviri kuitwa namai zvakanaka here. Mwana iye achatongotaura achifevhera chii zviri kutaura namambo handitika kuti amai mimi zvamukuita zvakashata chii, vanogona kutotukwa nemwana wechikoro, mwana mudiki akatongoenza nemwana wavo handitika anogona kutongotukwa. Zviri zvinhu zvinokanganisa vana mukati imomo handiti. Then chimwe chinokanganisa ndechekuti vana vanenge vachingopedza chikoro like ma18 years anobva anzi chibva watoroorwa inenge ichinzi degree rekutanga murume, then wozochiita zvimwe sezvo wapa murume handitika. Ofichi munhu unenge une zvinhu zvako zvaunenge uchiita mulife handitika usina murume uchinyatsoziita zvinhu zvako zvakanaka wakutokanganisika nekuda kweizvozvo unotosumudzwa kumasowo wonzi sarudzwa, wasarudzwa waita sei unonobviswa unonoroorwa, kana usingatori unotomanikidzwa chete usvikaita sei wabvuma handisika. Nosumudzwa uri mwana wechikoro kudaro? Vanosumudza vanhu vanenge vane 18 years. Asi uri mwana wechikoro? Unotosumudzwa
tonzi vese vana 18 sumukai vanotosumuka votonzi varume vane vakadzi kana kuti 1 sumukai muchuzi then varume vane vakadzi 1 vosumuka vochuza kana kuti panotonzi kana iwe watoshaya kana washaya uri kudaba pari kufamba rwendo kana kuti kuenda kwakati uchatoenda nesu utonotsvaga mukadzi ikoko saka nyaya iripo ndeyekuti tomboti unenge wakusada kana kuti zvekunamata imomo handisika hauchada kuenda kuchechi kwacho namusi wefriday unotofoswa kuti uende ikoko kutonogara ipapo zvizvi zvinhu zvinokanganisa vana senge inini zvakatombondi-affect ndanyatsonamata vadzidzi kuva ndiri mudiki zvakatombondi-affect ndakatombofunga kusiya chinamato iki kubva pandakangobuda imomo because ndada kusaziva kuti ndoita sei zvinhu zvachina zvinongokanganisa uri kufoswa kuda kuroorwa after that hapana chimwe chinhu chauchaita handitika saka wesinawo yekusinairo unenge usingade kupinda kusinairo kwachona nditika nekuti kuzoti musina chamuchandibatsira namo munhu makatokanganiswa kudhara nditika kuti uchipinda imomo unotofoswa chete kuti every Saturday munotonzi enda chete munopinda imomo musinairo imomo zvinhu zvinhu zviri kukanganisa vana vakawanda saka ini mafungiro angu ndaanchiti pobviswa chechi apa poitwa zvechikoro chete chechi unoitirwa kumwe kunhu pasiri apa ita basa asi iwewe semwana wechikoro uchitarisa pasi rate yenyu vana vechikoro yange yakamira sei? Pasi rate ine painomboitawo zviri nani kuita painombodzikawo zvichienderanawo nekuti matichers ipapo vari kunyatsodzidzisa here kana kuti vari kumbostrike kana kuti vanenge vasingatouyawo zvavo kumastadisi. Asi hakuna herewo maticha acho ari kuchuzawo vana vechikoro? Matichers ari kuchuza vana vechikoro ndaningova ndisiri papo but zvaimboitikawo zvekuti matichers aidana nevana vechikoro chichi. Ini ndinoitwawo mudzidzi Grosin P kana kuti aifi kudyanga. Ndine hanzvadzi yangu iri mukati musoja anonzi cabinet kudyanga. Hanzvadzi yangu iyi atone dambudziko rekuti ane vakadzi 3 asi haakwanise kuvachengeta nenhau yekumanikidzwa pakuti aite vakadzi vakawanda. Zviri kunetsa izvezvi makataisa mukuru wacho anonzi Mambo akatosvika pakutorera munda wabereki vangu ndiwo vari kutorima kusenda ubhidzo kuti isu tichikwanise kuti tichishandisa munda iwoyo sevana tiri kukundika nekuti akutotirwisa. Saka ndozve zvimwe zvandiri kuchema nazvo zvaanoita nekuti aita zvinhu zvokupamba zvinziri zvake. Ko ipo paanenge achitiroora naye ko murume akati handina chekuvapa anonzi chii? Anotomanikidzwa achinzi hatitonamati newe unofanira kutorora ndomutemo wesangano. Mukadziwo wakaramba unobva watozwa kuti iwewe murume wako iwe uchitobva pamurume iyeye nokuti kuna ari kutodawo murume wako. Saka ndo problem hombe yari kunyanya kuita. Saka sokufunga kwenyu mimi zvoitwa sei? Zvogadziriswa sei? Inini sekufunga kwangu ikodzero yedu madzimai ekuti hazvifanirwi kunge zvichitenderwa nyika yeZimbabwe. Tinofanirwa kuti zvinge zvingonzi murume nemukadzi nevana vake nekuti chinhu chekumanikidzwa hachidiwi nokuti vanhu vanosvika pakuzourayana. Mudzimba munhu ari kugare vanhu vari kuurayana nenhau yakadai. Ndiyo nyaya yatanga tiinayo muzuva ranhasi tongaitinzwe. What's the way forward vadzidzi nai veduwe? Tine shuviro yekuti aiwaka zvichanaka zvichaita zvakanaka uyezve shuviro yedu ndeyekuti zvese maalegations ari kuitwa vana vechikoro haasi echokwadi nekuti akave echokwadi pane nyaya. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kuba
kupenda kwangu. Iwe maki iwe mkaranga, iwe maki iwe mkaranga, iwe maki iwe mkaranga.